Paiva neumwe mudzimai ainzi Tadiwa, aiva achangobva mukurambana nemurume wake. Akabva apinda pakuomerwa neupenyu, achiedza kuwana chouviri kuti azviraramise pamwe nemwanasikana wake Anasha, aiva nemakore 6 ekuzvarwa. Tadiwa aigara achishanda ari pamba, asi zvino akanga ava kutobatanidza zvekuenda kubasa nekuchengeta mwana ari ega. Nekuomerwa neupenyu, Tadiwa akatsidza kuti aizoshanda nesimba kuti mwana wake awane upenyu huri nani. Akaona kuti aifanira kutsvaga nzira yokuti vararame vari vaviri. Mushure mekuwana tsvakiridzo nedzidziso kubva kuLower Guruve Development Association inova nhengo yePela muZimbabwe, Tadiwa akadzidza nezvekurima kwakanaka, uye kuti kwaigona kusangovapa zvokudya zvinovaka muviri, asi kuti vaizokwanisa zvekuwana mari. Nekamunda kadiki kaaiva asiyirwa nevabereki vake, Tadiwa akafunga kumbozviedza zvekurima. Akatanga kurima muriwo nezvirimwa zvakaita senzungu, mhunga, mapfunde negorosi, achishandisa nzira dzaakanga adzidza. Kuchengetedza mvura uye zvisikwa zvakapoteredza munda zvaisava nyore pekutanga. Tadiwa akasangana nematambudziko akaita setumbuyu tunouraya zvirimwa, kushanduka kwemamiriro ekunze, nekusava neruzivo rwese rwaidiwa pakurima, urwo runotozodzidzirwa mukurima kwacho. Asi akaramba achitsvaga mazano kubva kune veDevelopment Association, uye achidzidza kubva mune zvaainge ambokanganisa. Nekufamba kwenguva, kushanda nesimba kwakaita Tadiwa kwakava nepundutso. Bindu raTadiwa rakanga rava nemuriwo waibereka zvikuru. Akatanga kutengesa mumwe muriwo pamusika wepedyo, achiwana kamari kadiki kaimubatsira kuchengeta mwana wake. Kurima kwakanaka uku hakuna kungovandudza mawaniro avaiita mari, asi kwakaunzawo amai nemwana wavo pakugarisana zvakanaka. Anasha aifarira kubatsira mai vake mubindu, achidzidza nezvekukosha kwekuchengetedza nyika, uye kuti zvokudya zvavo zvaibva kupi. Pakapera mwaka, bindu raTadiwa naAnasha rakabva rawedzera michero, mbeswa dzinorapa nedzinobikiswa, maruva nezvimwewo zvaiwedzera runako nezvakasiyana-siyana muupenyu hwavo. Tadiwa akanzwa kusimbaradzwa neunyanzvi hwaaive awana uye nekuzvimiririra. Aiva nekutenda kukuru nemukana wekuriritira mwana wake nenzira yakagadzikana uye ine musoro. Nekurima zvakanaka uku, Tadiwa aive ashandura upenyu hwake. Akanga akunda zvimhingamupinyi zvokurambana nemurume nezvekuzviriritira mwana ega, achiwana simba uye kuzvisimudzira kubva muvhu raaitsika netsoka dzake. Paaitarisa bindu rake raiyevedza zvikuru, akaona kuti ramangwana rake rakanga rakajeka chaizvo. Nyaya iyi inobva pazviitiko zvechokwadi. Tangoshandura mazita evanhu vacho. Ndatenda.